We therefore find them both guilty as judged. As predicted, nase wikinewo wakomana Mike Chimombe pamwechete na Moses Mpofu have been found guilty. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyaya yacho yatanga maskate apo Passion Java ati iye I can't wait to see you later my friend. God bless this day. #boss Mike asise wikinewo but aiwa bodo hazvidaro chenjerai vaprofita venhema panyika. Izvi rakati varume vamedzwa nehwai varwa nedenga. Today is not judgment day, it's conviction day. 20 years dzakaprofitiwa ndiri pamusoro pegomo. Johanna akatumwa namadzibaba, ini ndiri mukuru, handitauri zvekunyeba. So ndo mashoko asewikinewo auya mushure mekunge Passion ati iye varume ava Mike Chimombe ari kubuda. But guys, kune avo vanga vakateerera zvaiitika kukote, the judge took 3 hours of reading. Zvimwe zvacho yanga yangova confusion. Patinoona kuti varume ava vazotongwa vusiku nenyaya yembudzi. Kuti dzichiri mbudzi zoga? Regai timbozvisiya. Varume ava vazongonzi they are both found guilty. Pakuverengwa penyaya pambodzi the second accused Mike Chimombe akaburitsa evidence yake inoratidza kuti iye haana mhosva. Akaenda kumusangano wezvematenda embudzi because he was simply a director. Asi uyu Mpofu akachinzi evidence yake haina kunyatsoti chikiti, hana kuuya nama witnesses zvakare. Saka nyaya yaita kunge yoremera Mpofu kunyanya ichisiya Mike Chimombe. Asi vazoti ivo kumucheto, aiwa iwewe kampani yako haizvimiririri sekunge haifemi, asi iwewe ndiwe muridzi unoita madecisions. Therefore, since uchiita iwe madecisions, aiwa you've been found guilty. Vanzi ivo vanozopawo appeal yavo if they want to, and if they want to approach the court vachishandisa mapepa ekunyora kuti aiwa mutongo uyu wapiwa hausiriwo, vapiwa nguva ekuti vaite sokudaro. Manetizens vanhu vanoshamisa zvachose, tsitsi dzine vana vevhuka dzakaoma. Munhu wese arongoti dei boss Mike vabuda, dei vana Moses vabudawo guys. But varume apa vaigeza neshampopo pavaitenga maziku mota avo nezvimwe zvakadaro. Aiwa isusu samacitizens taingoti ye boss Mike. Asi hama dzedu dzichifa muzvipatara musina chiro. Handisi kuti kwainga vaende kana kuti chii. Ndiri kuti inini tinokurumidza kukangamwa. Tati chiti since ava vatora mutongo uyu, panogona kuzoteverawo wamafuta uyu otorawo mutongo wake, vanhu vachihafukawo, economy yedu ichiita zvakanaka. Asi aiwa, us being Zimbabweans guys, takanokurwa tsoka. Tati chitoti boss Mike ngavadzoke kumastreets. Mukomana ari kuti iye uyu wikineri inini ndiri chibaba chenyu uye ndakakwira mugomo. Vamwe vakati nai wikinero wakatora mazuva mangani kuti usvike kumusoro kwegomo. But anyway, verdict yaratidza kuti mukomana akakwira mugomo. Hatizivi kuti kupinda munhu muhomwe here kana kuti kuita sei. Chazoita kuti varume ava vadonhe voga panyaya yembudzi iyi. Asi pane umwe murume akadya mari yeGwanda solar project ari kungofamba achigovera vanhu mota. Izvi zvangosiya vazhinji vakangoti kana nazvo. Pa 3 hours yanga ichingori yowe. Toita seiko nemukomana wefuta ndiye akabuda zvakare ari paaudio. Asi ava varume ndo vaitwa scapegoating. Vamwe vari kuti vari kujoina musangano. Itai so at your own risk naika, because ukazonyura panorema kubuda. Saka verdict ndiyoyo guys. Varume they've been found guilty. Maslay Queen kandofunga pavari zvezvi midumbu yakaita kubatirwa mumaoko. Vana Mrs Chimombe vari vairi sisino munin'ina. Zvino kumusha achatumira shuga ndiani kana murume uyu akainda for a long time. Hope ya Maslay Queen ndeyekuti at least vakanze 2 years in prison vanongonzi suspended sentence nekuti vagara 16 months vari mukati. So vamwewo ndo vari kuti kana vakomana vaine mhosva ngavapinde mukati nekuti vakadya zvanga zvakanzi this is going to help someone's destiny, kunyanya idzo mbudzi dzakanga dzapuwa. Vamwe ndo vari kuti aiwa yangovawo game zvayo, maiti mbudzi idzi dzichasvikawo kwetiri. Ihondo yedzemudanga. Pamwe pacho munongomira kumateresi mongotarisa dzichitungana. To leave your comments on what you think panyaya iyi. Tichange tichingokupai as time goes on kuti varume ava vachapinda here for a longer time. Vari kuita sei. Zvanhasi
aiwa vanonorara vari muchikorobhi. Chinorwadza zvakare ndechekuti sadza ratodarika uye nguva yekurara yatodarika. Ivo vakangogara nehope yekuti zvimwe chichabuda, asi ranhasi hapachisina chadyiwa, kwakutongonoti dhii, vakamirira mheu dzavo.